Zatofamba so izvizvi sketa mudhara bauta hai mimopedza zamusona matogona here kubva kushangu matroja nemakloba wakuona ndatonaisa chero mufana wangu ndokunaisa izvo kuti kana patinopinda kana kupinda mukati wauchingotya nhando mufana wangu ndibosi masekesa ava ndakudza mufana wangu izvi uri kuona zvakafanana nenjanji uri kuzviona iri pamuzimbabwe kweri kubva muzimbabwe vatakanopinda beira mufana wangu kupinda mukati nenjanji mufana wangu mukati nemozambiki kopinda mumwoyo momozambiki chamwari nenjanji asi ya ndinenge ndakambozinzwa mufana wangu pane njanji inobva kwamutariri mufana wangu apa pautongopedza apa tatopinda mozambiki ichi ndo chinozi Machipanda Secondary School ichi handiti Machipanda Secondary School Machipanda Secondary School tatomoza Machipanda kwacho kuno zve mbana wangu alright tokunototaura navo nemwe vatori nemota vashamariri vakatotisvitsa fasta fasta vatida kuenda masekesa unotisanganisa navo mhaniwa mpana kuti adotoita dhiri rinopera mpana wangu dhiri rinopera fasta fasta hatina nguva maziva hakuna mhosa mwana mai wangu ngatingoita izvo Ruva manetsoka murubva kupi vapana? Baba adu tombobva edu kusaida zvika tombopinda edu muMozambique panoziva pachiya pa pagoja apa pamberi pechimoyo apa ndopindiri tomboenda angu apa timasekesa zviya yes aindara timasekesa mariko madara angu murita sei adinika madara manetsoka hanze kuti ayo hapana hatu tomboda edu tombosvika edu pagoja apa apa pamberi pechimoyo apa ndopatoda tombosvika nai mapana saka munofambireko netsoka nezuva rezeri nyaya kuti muri kunoti chindara panapa zototika zokuti mari yacho yetransport yatopera apa mudhara hatichina saka kwakutongoshinga utongoti tifambe tonotoita sei but munofamba rume wakadai so munofamba musina kana mari kumberi kwacho hakuna mari here kwamuri kuenda anyway tatotongoti tikatongoona mota manje tikaona mota inotisvitsa ka kwatiri kuenda ikoko apo mari inobuda kwatiri kutoenda wati mukuenda papi pacho apo pagoja apo pamberi pechimoyo apa ndo patiri kuda kutombosvika bati ndo panoitwa zvimadhiridhiri kana pasina goridhe panenge paine zvemadiamonds ndo paarea pacho ipapo so mari dzedu munotipa here mwako tikakukwidza ayo haatsobuda mukuru haatsobuda hamondiziva waniko hapana chimwe changu chete unomuziva saka kana uchimuziva regedza ndi 10 apa mirai papapa pana alright atakutopayawo bona wangu andokudze alright
ndapinda nemota ini. Bana ndishaire watita kusvika wani masekesa ini hangu netsoka tangu tingopedziseni matai ane mweya ndichikusimbisa mfana wangu ndikana uchipapa mafana apinda ya kuna masekesa ndoedu urungoda hako kufamba nyore but mfana wangu aiwa ane akanaka usaatikana kana wine nini usatya apana panita zongopurasa ai nini masekesa ndowedu ndagara ndotozikanwa kuno kwatiwanzwa ndatongozikana aiwa kane tanga kupinda masekesa wachidenya kusina mota iro majaira ngoro handiti bati komana zvinhu zvacho aiwa musatye haisi ngoro yemadhongi imota vakomana vakapinda zvavo mumota iyi asi hana yakandenya yakanga isina kugadzikana. Mukati make maiva muzere kufungira pamwe chete nekutya uye kusagadzikana nekuda kwokupinda mumota iyi. Zvineivo Masekesa akanga azivana namabhudhi uyo wainga akagara papassenger seat. Vakatanga kusenderana mameseji mumota imomo vachitaurirana nekuda kwakandenya naShoti. Masekesa akaudza mabhudhi zvose zvainga zvaitika uyevo nezvose zvavanga vari kufambira nekuvazivisa zvakare kuti vaiva neDiamond rakakura kwazvo. Izvi zvose zvakakonzera kuti Masekesa, mabhudhi pamwe chete nemutyairi wemota uyo anozikanwa nekuti Dangerman vakapedzisira vose vaakuzivana mumota imomo vachitaurirana nemameseji kandenya naShoti pasina zvaaiziva. Varume ava vakasvika pakutenderana uye kuronga zano rekuti vaizotora sei Diamond kubva kuna kandenya. Ngationei varume ava vachironga mazano avo. Viri ruta sei komana. Zvaruta ndisinyatsa kuzvinzwisisa kuti chii? Inenge vane ponji ka. Chichekete. Dzika nekaspana karimo moto. Kasikira toni. Action mpana, action. Action. Inzwa zvempana. Ndautika umhanya unotenga madrinks apa. Okay. Unotenga madrinks apana awawo. Ndoti pa madrinks 2. Wagara waisa kaorder. Kandakakupa kaya. Alright. Nditi kadragi. Vanofana kutoti ipapo. Alright. Urunzwa here? Urunzwa here mpana? Ndiri. Ndoda mpana ne action. Manje. Kushandisa ndina. Iyo manje. Mira timboise tire apana. Tigadzirise tairi tembobho. 2 minutes. Sezvo mari yenyu yagara futi iri kumberi. Hamuna kamari papa munofanira kutojaira zviripo. It's okay, paripo. Achikupa hapana. Ndio.
awanyatsa kuisa borumazi handizvi waisa nanza kuisa iri neiri anomixa handizvi handini ukati dhakuisa kambana dhiri rikadhakwa pandomuka unondiziya unondiziya ari tu handizvi saka chiwapa awa pana inini na mabhudhi hanzi namukoma unofanira kuita zvamuri kuita kugoza distance yacho akomana things baba hanzi mupana masekesa usikurida wetange hanzi masekesa ndewedu taingoti ava tu vachinoiri masekesa ndewedu uro dzenyu dzajaira masese handiti chimbomwa zvinotonhorera izvi tichienda kwatiri kuenda it's okay ndatso hangu vanhu vasina mari munofanira kuteerera isusu kandi ndisi kubatsirai asi mari dzedu tiri kudzida umberi chipinda panapinda titende mukasatipa mari dzedu apanaka tikunetsana handiti right takwenda zvinenge zvaita kumashuro kutora masekesi zvaita here mbana varara wabate mbana wangu unogona ndatoita dhiri kuti tonotoitadia nditi kozi togara tatopedza kana wapana totongoita dhiri redu retaro totaurirana handiti ati takomidza tapedza hapana zvichaka zvakawanda chadotaurwa hapana toti tovadzikise tovadiriko tovakanda vapi tozokandira kumberi togonozovakandira kumberi sanga titange taita sini kuti ribude tibudise sini aticharuwa tumakevi toyatopinda dai tichasvika pachisango chiya chiya kudai enda kupa 24 hours kupa iriri mbana 24 hours tora toshanda naro mashasha anzoere mbana vanonza tiri kunzi bhudhi dhenja namabhudhi aiwa zei mawana aya tati injanji tora sini mbana hamuki usatyi yadhakwa izvi vakomana vakabudirira paurongwa hwavo hwekutenga zvinwiwa kana kuti madrinks vakaisa drage rinodhaka. Saka apa tiri kuona vachisecha vakomana ava vana Kandenya kuti vakwanise kutora Diamond. Action mbana, action. Hapana mabudire. Action mbana. Boza ndibate ndizini boza. Unza timbona. Saka bado bani. Unza timbona. Mabudi muri Kwa mabudi mani zini. Unza timbona. Bado mabudika inizoti ndikupe sini mubateka. Isunga tikupedza bhora nini ndakabata sini. Ai wandoza tokonana mabudi unza. Ininika. Hapana kwa ndinomboenda nandingori muno. Saka kuti ndinoani kana ndinoani zvembana. Aiwa mira inini ndise pakanaka. Mira ndise panodziya. Echita action. Mira ndise panodziya madziko. Hapana. Hapana. Ndatopa nawo kure wapana. Hapana.
risesi chikwe pa. Unoti risesi chikwa. Kurasa mvura udikwa pana. Maifana kusvika kwatiri kuenda. Mese muri tu? Chero ini. Plus ini handizomsiya. Ina wewe kuti makanyanya. Mimi makatika mimi hapa 24 hours kachimera ichi kubaniko hapana wazomuka kati zinaosvika kwetiri kuenda kuinda. Iwo mfana iwe ndakuti gadzira runga wani madhiri iwe waita sei? Kuma ndongoshandisa resera makandiri. Waisati shoma. Ndoshandisa resa ndanga nasare. Iwe sini ndo ndatoshanda naro isusu. Wakomuka manje Tichidima. Ndoshandisa resera makandiri. Richiri mairo. Richiri mairo. Richiri mairo. Angasiya. Saka togona kuboba. Koza apa izvezve havasoziva kuti chii chachiitika kaka. Ngotopera futi. Chisa twawasara nato twacho kasikira. Wasati watsoka. Uziyo kuti ungonisara tu. Bati mbana uri kuona mbana. Ndikuona unogona kufa. Kufa chiko mbana. Follow instruction mbana. Follow instructions mbana. Sheka. Chigadzika ipo baba. Mabudinda kudisa wani dhiri wani tatotora dhiri. Ayo mbana tokutemba. Ayo. Utoda kundikanyira. Tokutemba. Inawe kugarisa mbana ndakangonzwa nyaya yekona ungana. Ayo chikoti. Alright. Hapana madzoka. Shoti wakunakidzwa neMozambique ka. Waungoti cheuka. Ndakakuudza iwe bwana kuti unopedza. Bana pinda panowa. Kandinga pinda. Apa urikudzedzereka zvako mbana unge wakati. Ndikuita nga ndikunzwa dzungu, handisonyatsozinzwisisa kuite zvorara iro pa. Ndambo lazima wenye kufamba netsoka yamutadzunzwa hope hapana. Munonyanya kufamba netsoka hapana. Murana mutimba nepazere. Pana ndokudza ndingatikwire mamotikari kuramba iyo vakuratidza kuremba but watiti savana kari manzira. Apa takubatsira ichinyarara ika makuita rusha. Uraita varai mabhoti tifambe. Wombana wakumborova sipi wanga wasiya. Akadopazi kake kakarungochaya. Arova dopazi mbana wangu. Lazapana wangu achamazive iri. Netsoka dzenyu dziya idzi. Alright. Masekesa neshamwari dzake vakabudirira pakutora Diamond iri. Asi dambudziko hombe ravakasangana naro nderekuti vakomana vanakandenya pamwechete naShoti vakakurumidza kumuka kubva pahope dzekudhakwa nemadrugs aya. Izvi zvakakonzera kuti Masekesa neshamwari dzake varonge rimwe zano rekuti vangaita sei nokuti pavaida kundodhamba vakomana ava vanga vasati vasvika ikoko. Petru gomani. Petru yapera futi. Mabuti. Apa ngatoti hapana wamuda. Watera bu. Hapana Petru yapera kai. Petru yapera. Hapana atorara. Achete nyama dzichiri diki. Saka achakatsunga. Saka iwo mbana ka. Newe motomhanya kuchi? Petru. Faster action. Todanwa ne action handiri. Because tauda kuti tisvike saka action ndio yatiri kuda. Chidzikai. Chiri pakona. Mukangodai apa ndimurwana pane motikari idzo. Dziri kubudira apo idzo. Ipapa. Ina matosvika. Mukaskodzoka kuma. Vanokupai kajerikeni ipapapo topfuura tichivasira. Masekesa action handiti. Apo mabuti apa namoziya wa. Kurasika pano paya. Maya matisusu tingachaita apa masiya maradzikidza mfana. Nyama dzichiri nete. Unofambisa mfana netsoka. Wakarwadziwa nokufamba pano. Ora saka mabutika. Bore kani manje ndipinde po 2 minutes. Alright, sharp.
Mali. Kumana ndatuswaya kumana ngati tuita zikuti tifambe. Aiwa. Ndatuswaya ndatumsiya ariko. Zandara unaro sini unaro. Ayo obviously sisipo. Hapana. Iripo. Ayo apo. Anozodoti taura Ngozi dzakarongeka zvadzirasi. Babu dzatinodzikora tikazviya sini. Ndozi masekesa izvi. Ndozi masekesa. Iyo ndamasekesa ndatopinda boss. Anadaro bo. Saka ibo. Moyo wemunhu ndiwo unoronga mazano. Moyo wemunhu ndiwo unoronga mazano. Kumudirira kwacho kunobva kuna Ishe. Kumudirira kwacho kunobva kuna Ishe. Wehondo wehondo Moyo wemunhu ndiwo unoronga mazano. Moyo wemunhu ndiwo unoronga mazano. Kumudirira kwacho kunobva kuna Ishe. Kumudirira kwacho kunobva kuna Ishe.